Fonere sekuru kwandu vanorapa zvese varoyi vekwenyu vanonaora Fonere sekuru kwandu vanobvisa zvese sekuru vanopedza bhora sekuru Bwani kwanja dzukuru. Makadii makadii vazukuru? Kulidani kunjokewa. Kwakadii kunobviwa? Zvabwino. Zvakanaka. Machoka kupona. Mabva kupi? Tabva kwaShutu kwaMadzonga. Kwashutu kwaMadzonga. Kwashutu kwaMadzonga. Eh. Kwashutu kwaMadzonga. Eh, mushutu. Mashutu imomo ndo muna sako kuMadzonga imo. Ah. Vanonyanyisa kuti shutu. Zvabwino. Zvakanaka. Tifuna kutandizana nkhani yecho kwepadecha. Tikuda kubatsirana kuti nyaya ibude pachena. Adzukuru. Vazukuru, Nyanganani nkhani yanu maimira yadachita. tarisai muone nyaya yenyu mamiriro yayakaita. Zvamukupata zvinchoka nemanje palibi. Zvamuri kubata zvinobudawo zvamunobata nemaoko zvinobuda hapana. Mudafungiwa. Makavharwa. Ne mudzakhala wanthu wakuvutika ne mabanja. Muchagara vanhu kunetseka chete kana dzimba chaidzo. Ne ndikanyangana maso manu kulekwa ndikuchitaku mudajenga msozi. Kana ndikatarisa maso menyu kutaura kwandiri kuita uku makajenga misodzi. Kulewa kulira. Kutaura kuti kuchema chete. Palibe chabwino. Hapana chakanaka. Chabwino. Zvakanaka. Nyanganana dzukuru dzikuchitika. Tarisai vazukuru zviri kuitika. Ne ndingazungulire paponi nepaponi. Ndingatenderere papi nepapi. Ne ndingalewe mngana ngana ngana zvimpata lini chito. Kana ndingataura nemazita kuti ningi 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 hazvishande. Machinyanganani bambo wano mugere naye. Asi tarisai baba venyu vamuinawo ava. Ndiye pana nkhondo yenseneyi. Ndiwo pane hondo yese iyi. Manje ndifuna kulewera imipo adzukulu ndima yanu ngaikhale idamasuka. Asi ndoda kuti nditaure nemi vana imimi kuti mwoyo yenyu ngaigare yakasununguka. Ndipo chimakaoma mtima nkhani imalalini. Nokuti mukaoma mwoyo eh, nyaya iyi haipere. Ndikalewa ngati malewera ndikuchitaya. Ndikataura sematauriro andiri kuita aya. Nampodi kudzapita kadeya na nkhani mapaba pa bambo wanu. Regai kuenda kunopinda jeri nemhaka yekuti mauraya baba. Mukundimva? Mapanzwisisa? Mulibe kumala bvuto mazhi madzipasa bvuto pomwe. Mukadaro so munenge musina kupedza dambudziko asi kuti munenge matowedzera dambudziko racho. Kulewa kwandikufuna kuchita. Kutaura kwandiri kuda kuita. Ndifuna mtima yanu ikazikike. Ndoda kuti mwoyo yenyu igare pasi. Ndipo zviri kuchitika muyi. Nokuti zviri kuitika mumusha izvi. Ndingarevereni ndimwenyu. Handingatauri kuti ndiye uyu. Ne ndingareveri munango machi ndimwenyu. Handingatauri mumwe munhu asi ndiye uyu. Mzukuru. Mzukuru. Ufiti umasuka ne unchoka takalezana bwino bwino uchirewawo chadidi na mtima wako wese. Uroyi unosununguka kana kuti unobuda pamunhu kana uchinge wataura eh, nemwoyo wako wese. Ukundimva? Wandinzwisisa? Ndipozvo ufiti unango umbadya nyama ya munthu. Nokuti uroyi pane umwe uroyi wekutodya nyama yemunhu. Pana unango wakudhinga wega mankhwala mazhi mankhwala ekuipa. Pane umwe wekuzvitsvagira wega mushonga asi mushonga wakashata. Chokwadi sekuru. Ufiti udaposana mazhi wenzene ndi ufiti. Uroyi wakasiyana siyana asi hwese uroyi. Uroyi. Aiwa. Ukundimva kuno kwino? Wandinzwa zvakanaka? Sekuru. Zvandikuchitazvi ndifuna pwere dzako dzimasuke dzi achitepo vantu. Zvandiri kuita izvi ndiri kuda kuti vana vako vasununguke vaitewo vanhu. Mukundimva vese nemi? Mukundinzwa nevese Zvabwino. Zvakanaka. Mzukuru. Mzukuru. Sekuru. Kureva kwandikuchita pamuyi pako palibe kuima bwino. Kutaura kwandiri kuita pamba pako hapana kumira zvakanaka. Ichokwadi asekuru. Ndinobvuma kuti hapana kumira zvakanaka. Newe kunyangana pwere dzakozi pakubwera bziroto bzakuipa. Kana ukatarisa vana vako vakusangana nehope dzakashata musi nenguva. Ichokwadi hazvina kumira mushe. Nena iwepo. Kana newe. Kureva kwandikuchita kubza kutsandukira. Kutaura kwandiri kuita uku zvakushandukira zvinhu izvozvo. Ichokwadi asekuru ndinozinzwa zvinofema fema sandizviona. Zvabwino. Zvakanaka. Ndifuna ulewe deposit ndikunyangana kumambuyo kuna mankhwala audapaswana munango asi mazhi makachita zvakumverana bwinobwino. Ndinoda kuti utaure nekuti ndikatarisa kumashure uku kudhara uku ndikuona kunge pane munhu akakupa mishonga munhu iyeyo, asi ndaona kuti munhu iyeyo wanga muchiwirirana zvakanyanya. Ichokwadi asekuru akandipa ainzi Morris Karuva akandipa achida kutsigira pamusha saka adaro zvokuti panga pane jira romudzimu ndaisvikirwa nomudzimu. Dzima pamwe. Mira zvishoma. Ndofuna ulewe dzinga ripadzuru pwere dzako dzimve. Ndoda kutaura neizwi riri pamusoro kuitira kuti vana vako vanzwe apa. Deposit ndeyekulewa ndikuchitaku. Nokuti chero kutaura kwandiri kuita uku. Pana dindi inofumwa ndikupeza. Pane guva nyowani yandiri kuona. Kwakafa kwakafa kwacheche mwana uyu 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 haana mazuva afa. Pana dindi randikupeza mazhe dindiro pamvuna kukonza padindi. Pane guva randiri kuona asi paguva ipapo pakuda kugadzirwa. Havati kupanzwa sekuru. Nema pamui pakuobva kulewa ndikuchitako. Chero pamba pako iwewe kutaura kwandiri kuita. Ndikunyangana kumambuyo kumwe. Ndiri kutarisa mashure zvakare. Padabwera vantu wa Gresha. Pakauya vanhu vechechi. Vakauya. Vakauya. Achifuna kuchosa mangwana mashadare pera. Vachida kubvisa mishonga asi vakazvitadza. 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 Kureva nkhani imweyi yakhala menzene palibe aku menzene mukuidziva iyi. Kutaura kuti nyaya iyi mese ipapa muri kuiziva iyi. Ichokwadi. Kuiziva. Ndifuna ulewe na dzinga ri padzuru chani chidachitika o chani chikuchitika deposit ndikaramba ndichilewa ndi mpano. Ndifuna udzimasule ndiwepo namponi mpano ndidzimasule ndini ndibe bvuto mpano. Ndoda kuti utaure nezviri pamusoro kuitira kuti vana vako vanzwe uzvisunungure nekuti kwete kuti ndirambe ndichitaura ndini ini handina dambudziko nedambudziko Aiwa, nditaura tinzwe. Sekuru. Ini ndandino shamwari yangu yandaiwirirana nayo ndichishanda pahotera pamazuva aishanda pastories ainzi Morris Karuva Gumbo. Ndakatamba naye ndokubva ndazomuti shamwari pamusha pangu apa ndiri kurwiswa nehama. Ndobva tiri kurwiswa nehama zvikanzi zvikanzi tinoda kuenda kumba kwako kumusha kwako unditakure ndiende kumusha kwako ndinopinga pinga musha kuitira kuti midzimu yako ikutarise kuitira kuti kana hama dzako dzakukurwisa dzirege kudikirika midzimu ikuvharire urege kuita sei kurwiswa. Ndopatikamutakura ndokuenda kumusha kuyo. Kumuyi kuponi ukareva kumuyi ni kudzwa lini. Kumusha kwacho ndekupi ukati kumusha chega kumusha kwaShutu kwaMadzonga. Ndokumutakura ndokuenda naye shamwari yangu iyo. Kuita basi tasvika pamusha takasviko jira romudzimu rakanga riripo ndobva tagara pamusoro pejira romudzimu. Inini ndanga ndine vana vaviri ava. 2004 imwe. 2004 iyoyo. Ehe, uyu nouyu ndo andikanga ndinawo vana ava. Tagadzikwa pabonde paniki pajira paya remudzimu paya. Akatanga kutemera inini nyora. Atemera inini nyora ndokubva apedza ndobva atemera uyu ndobva atemera uyu. Apedza kutemera nyora dziye akati jira ngaribviswe ndokubva taenda panze paruvanze panze apa. Ndokubva anga ane mitombo yake midiki diki yakadai achichera kakomba achidzika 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 akati apinga musha achidzika mitombo yake iyi. Abva azotora mumwe mutombo wemva auisa mumafuta akuti pota uchiita sei uchizora mafuta aya kuti ubvise rima uite kunge munhu waanooneka uchizora mafuta aya. Ndazogaragara manje vana nedambudziko vaakuzvibata. Ndo patikazotanga kufamba maprofita. Maprofita aya ndobva auya manje akuti mishonga taakudzura vaakudira dira mvura muye makanga makadii vachitonhodza. Manga havana kukwanisa kubvisa zvinhu zviye. Vakatora jira remudzimu re netsvimbo zvemudzimu ndobva vazvikanda mumvura. Vazvikanda mumvura ndokubva vatora ndobva vatora mafuta ayo akati ngaakandwe pai mumvura. Chandikazokanda ndiri ndega ikasha yefodya ndobva vanditeura kuti haufaniri kuputa fodya yemudzimu iyi. Nekuti zvomudzimu izvi zvatoipa, maprofita akadaro. Zvomudzimu izvi zvatoita se zvatoipa. Ndobva vanditewa. Vajingere vagiresha adabwera ikhali tembo iponi o adabwera siku iponi. Pavakauya vechechi vanga iri nguvai uyezve vakauya rini? Vechechi ava vakatanga kuuya gore rakapera dambudziko rauya, vakauya ari masikati kwakachena. Ndobva maichitatani. Ndobva maita sei? Ndokubva vakutanga kuti vakubvisa nyanga, vakutanga kudzura nyanga vachiti pano pano nyanga izvi zvomudzimu izvi zvoda kukandwa kupi? Kumvura. Ndobva vachikanda mumvura. Mzukuru. Mzukuru. Asekuru. Nyangana nkhani yako. Tarisa uone nyaya yako iyi. Ini pano pafuna lini uchizungulira zinango nkhani. Ini handidi kuti utaure uchiita sekungotenderera. Zinango nkhani. Uchitsvaga dzimwe nyaya. Kuzungulira zinango nkhani. Kutaura dzimwe nyaya. Mungu asekuru. Pano ndikureva ndifuna lini uchiita uchizungulira zinango nkhani. Ini ndiri kutaura kuti handidi kuti uite sekunge unofambira dzimwe nyaya. Wandinzwa? Wandinzwa? Wandikupanzwa asekuru. Nyangana nkhani yako mzukuru. Tarisa nyaya yako mzukuru. Ukureva zvankhani zva Morisi. Uri kutaura nawo yeMorisi. Iwepo ukachita zva mudzimu. Iwe wanga uchiita zvemudzimu. Hongu asekuru. Ndipo nkhani yako ndifuna utsudzure bzentsenepa zvichoke padera. Nokuti panyaya yako ndoda kuti utaure zvese kuti zvibude pachena. Wandinzwa? Wandinzwa? Kupanzwa asekuru. Ndiye ndikwanisire kukuthandiza. Nokuti ndikwanise kukubatsira. Ndinthandiza lini munthu azvisva ndipo kuzvisvisva uchiita ngati kuzvifuna. Handibatsire munhu anozviviga nokuti kuzviviga zvinoita sekunge uri kuzvida. Wandinzwa? Wandinzwa? Ndikupanzwa asekuru. Ndiye nkhani. Tifuna tithandizane bwino bwino palibe ne kuzungulira zinango nkhani pinango uchimoga uchitatana ndifuna lini. Ndo nyaya handidi kuti uite sekunge unotenderera kuita sekunge unosvetuka handidi. Nyangana pwere zako zawabwera nazo. Tarisa vana vako wauya navo ava. Nezvidachitika mweya akadabadwa munango. Zvakaitika umwe anga akatoberekwa uyu. Akana tabadwa. Anga asati aberekwa. Ndizvo lini? Hazvisi. Uyu anga asati aberekwa ungu asekuru munhu. Zvabwino. Zvakanaka. Manje chandifuna. Asi chandiri kuda. Nyangana pwere yacho idafikiseri. Tarisa one mwana wake akafa. Wandikwanzwa asekuru. Manje akubonera nkhani yakudziwa lini. Asi ka ari kushushikana nenyaya yaasiri kuziva. Ndipo zvidachitika akana tabadwa. Nokuti zvakaitika iye asati aberekwa. Wandikwanzwa asekuru. Akadzadzimva neakadzazungura akudzimva ngati moda uyu tsopano pakudzimva anzakhala tani bwino anzakhala bwino newepo. Akazvinzwa se akazvifambira semafambiro aita ipapa ari kuzvinzwa. Anozogara zvakanaka newe. Azogara zvakanaka newe. Tifuna tirezane mwe adzimvembo pomwe kuti bzindu bzviye bzvamara bvuto riye ramara bzvachosewa kwaiwepo ndipo zviwepo wachita ntima kuti bzvimale. Toda titaudzane zvakanaka zvisununguke uye azvizive kuti zvinhu zvese zvanga zvichiitika kwauri iwewe zvapera zvabviswa kuti mwoyo wake ugare zvakanaka. Aiwa tinotenda asekuru. Wandinzwa? Ndosaka tauya kuti tisunungurwe asekuru nokuti zvakutondiremerawo. Ndipo ndinkhani yokudziona iwepo. Nokuti inyaya yauri kuziva chero inewe. Ichokwadi ndiri kuiziva. Manje pamudzimu wako upo pomwe. Asi pamudzimu wako iwoyo. Ndiye muda kutukuza mabiza mumazi maji ndibzo lini pakukonza nkhani mwenyu. Chokwadi makarasa nzvimbo nemachira mumvura asi hazvisi pakugadzira nyaya iyoyo. Zvimala lini bvuto. Hazvipedzi dambudziko izvozvo. Ndipochi ne wepo udadza sambi wambo ne udaikwa nembo de udakonzewa kuti zvichoke. Izvi zvinhu zvakafanira kuti iwe ugezeswe utemererwe kuti zvibude. Ndipochi ne unga tose mabidza kutukuza uko iwepo udachitwa tani. Makatora machira mukarasa ko iwe wakazoitwei pashure pekunge machira marasa? Tarasa machira zvakazonzi uyai tikuparei nyora ndopandikaparwa nemapostori uyu nouyu neni tiri vatatu taku ndainyoresa kudai. Zvabwino. Zvakanaka. Si kupata ntchito kwa anango ndipande panyoza lini. Kushanda kwa vanhu ini handingakushori kushanda ikoko kwakaita. Zvabwino bvensenepa ndipo zvensena akachita ntchito yekuti akutandizeni. Eh, zvakanaka zvese izvo nokuti ivo vanga vakamira pachiningi chekuda kukubatsirai. Chokwadi sekuru. Zvabwino. Zvakanaka. Mudadzachita ta ndiposhi mwe kwaudatenga mankhwala munthu uyo adafiriseri kumwe. Makazoita sei nokuti uko wakatora mushonga munhu iye akafa zvakare. Kwatikatora mushonga mapostori aya akati endai ndakanga ndisina kupedza kubhadhara ikoko. Taenda kazomuona afa shamwari uye ndokuonana nomwana wake. Mwana wake akati a zvamukaitirana nababa baba vakafa inini handizizive, akabva andirambira. Saka panyaya yenyu iyi hapana chandokwanisa kuti ndiite sei ndiite. Njenjadidi. Ichokwadi. Palibe zvangwanisira kuchita. Hapana zvaaikwanisa kuita. Muda choka pamwepo mamverana tani. Mabva ipapo mabva makabva ipapo mawirirana mawirirana kuti kudi. Akati achataura nevakuru vake kuti tizoenda vari kunyabhira tinobhadhara imwe mari asi tazofonera naye pashure pekunge taviga mwana uyu tafonera naye kuti ko nyaya dzedu dzaapapiko akabva atanga kupopota kuti nyaya handidi kutomboidzwa kana kufonera chiregai kubva makandifonera akati chiregai kutaura neni futi handidi kunizwa nyaya iyoyo Nzvabwino. Zvakanaka. Mazvina mtima wako ufuna kutandizira. Asi nemwoyo wako uri kuda kubatsirwa here? Ndikuda kubatsirwa asekuru. Ndikuda kubatsirwa kuuya kwandiri ikoko kuuya pasi petsoka dzenyu kuti mundibatsire handisina kana chekutofunga pandiri pano. Nzvabwino. Zvakanaka. Mzukuru. Mzukuru. Asekuru. Neadzukuru vese nemugero. Naye vazukuru vese muri apa. Mzukuru wedu anapai vanokudzvimba. Zviri kutaurwa nababa wenyu muri kuzvinzwa here? Tiri kuzvinzwa sekuru. Ndima yanu ikukumbuka tani. Moyo yenyu iri kufungawo sei? Ah, tototaura sekuru tibatsire nekuti kana tikada kukumbuka zvishande dambudziko ndinoda kungoti ripere chete sekuru. Imbolevai nambodwika manje ndifuna mafara yanu. Taurai chete regai kuchira maoko ndiri kuda mashoko enyu ainzwike. Revai tinzwe zvamukukumbuka. Taurai tinzwe zvamuri kufunga. Tachiti dambudziko rigadzirwe ripere sekuru. Sekuru. Nekuti kuti takaita zvokurwisana kana kunetsana hakuziwo kupedza dambudziko. Chatiri kuda chacho ndechekuti mutibatsira sekuru. Nzvabwino. Zvakanaka. Imbani ngutandezani. Ini ndichakubatsirai. Manje pamwe pano pafuna kuti pafikiwe. Asi pamba penyu pakuda kusvikwa. Ndikonze zvandinkonza. Ndigadzire zvandiri kuda kugadzira. Ichocho chokwadi asekuru. Chokwadi asekuru. Mazi bzinango tinzalewezana bwino bwino. Asi zvimwe tinozotaura zvakanaka. Mazi mweyu ndamulera mweyi ndi mfitu. Asi uyu ndamuti muroyi uyu. Acho sekuru icho chokwadi patatofamba tikatoudzwa kana iwo haana kuramba kana kuti tizosvika kumazuva kwacho sekuru tikatoenda tatoudzwa dare racho tikati baba so kati aiwa mwana wangu hatisi kuramba hande vana vangu saka tizoziva kuti ivo semoyo wavasi kwatiri mavo kuti vari kuda zveshuwa here kuti vabvisise zvose mutauro wakada se kwatiri kwatiri vaitai mwana wangu tati musungunurwe hande kumazuva kwacho kati handei kumazuva kwacho vazorambawo vati munhu vasvika akafa akabva tasifona vatasiya mukomana wacho nhamba pane 2 weeks mwana anga achirwara asati afa 2 weeks dzee dzakakwana nemufona mazodii mazoronga sei asati aronga svika mwana azofa tikati aona dare mwana asvika pakufa topaita sei ndo pakazosvika pakuva foni nezuva tikamufona nezuva so mapapi onai dare kuti temesa toita sei ndopakazosvika pafona nayo baba wacho kuti ah siyana neni utatakumbira tichikutipa nhamba dzabamunini wako acho tinotaura navo kuti topafambisa sei ndopakazosvika pawapinda kuti aiwa siyana neni makapedza nani makaitirana nababa vangu saya gara mapedza nyaya dzanyu koko Nzvabwino. Zvakanaka. Ndiye pampinda dzina ranga ati Ugwandu pamwepa. Ndipo panopindawo zita rangu inini rekuti Sekuru Gwandu ipapo. Ningutandira ne mudachitana zvamudachitana muntu adafirise rimashi pano ningumasurani. Ndichakubatsirai zvakaitika zvese izvozvo zvemunhu akakupa mishonga akashaya chichi kana kuti mwana akafa mumusha asi inini ndichakubatsirai dambudziko renyu richipera. Mandinzwa? Mandinzwa? Mankwara pamui. Ndifuna yachosewa. Mushonga uri pamusha ndikuda kuti ubviswe. Aiwa, tinotenda sekuru. Mukadzi wako rubone. Mudzimai wako ari kupi? Mudzimai asara kumba, ariko kumba asara. Ah, Machimumverana pankhani imweyi. Asi munhu kuwirirana here panyaya iyoyi? Tokuwirirana naadzimai nevana. Amfuna bzichosewa. Anodawo kuti zvibviswe. Aiwa, autoda kutoti zvibviswe, autoti bvisisai zvinhu izvi nekuti mukafa mukasiya zvinhu zvakadai vana havazoziva zvokuita, tinoparara pamusha pano. Nzvabwino. Zvakanaka. Panana dzinango dzakulewa. Pane here angava nezvekutaura? Taurai vana. Ah, sekuru, sekutaura hapana, tatongoti chete mutibatsire chete. Batsirewo ipapo. Iwepo ulikati. Iwe uri pakati. Haa, ndina chekutaura, chekutaura sekuru, ndikumbira kubatsirwa. Nzvabwino. Zvakanaka. Fonere sekuru Gwandu vanorapa zvese, varoyi vekwenyu vanonaora. Fonere sekuru Gwandu vanopisa zvese, sekuru vanopedza bhora.